munhu anobva mumhuri. Munhu anokura mumhuri yakanaka ine runako anofamba achizora runako. Ane matambudziko anofamba achizora matambudziko. Ane godo anofamba achizora godo. Tonatsurudza seiko zvinhu izvozvo? Pana musara pavana vedu ngatiregei kuita umbavha. Vamwe tinosirwa zvinhu zvekuti chengete nherera dziya totora toti aiwa kwangu zvaita tabudirira. Inini ndiri kuona mukati memhuri hamushaikwe munhu ane dzungu. Mukati memhuri hamushaikwe vanhu vane speed dzavasingazivi zvavanoita. Chaparadza ukama ruchiva, shanje negodo. Kana uchigara nherera inototi netsei kuchengeta. Ndava ukaiti enda kumunda chaiko inoti nekuti ndiri nherera ndosaka vari kundidai. Vanhu ngatipepeteve mashoko edu takagarisana mumhuri. Kune dzimwe chembere dzisingagarisiki. Pano napano wataura. Muroora azvipfekerawo zvaakapfekera murume wake. Kupfeka here ikoko. Muroora ambozamawo kufuraya matemba. Kufuraya here ikoko. Saka vedu wee vana mbuya, vana sekuru vari kuchengetwa. Ngatisiyanei nenhongwa.